Album launch yaMaitt yakabudirira zvinonwisa mvura. Zvinongovengwa nemuroyi chete guys. Muranga kachena, maguests ake, they were out of this world. People flew in from UK, from USA, from all the parts of the world kuenda kunosupportana naye. Gogo vaiveko, the whole family supported her. Titi also had a performance. Anna, Honde, Maitt nevamwe vakadaro vaivepo vese. Please do watch this video to the end. We'll come back to your channel as well. Okay guys, so totangira the people that attended. Pakanga pana Prophet T. Freddy avakabva vangoti nemukono wavo we5,000 musikana aita zvakawanaka ngaenderere mberi. Vakabva vangopawo kashort sermon kekuratidza kuti vakafara nekuti munguva yekuti Maitt was supposed to be broken, she actually came out as pure as gold. Vakabva vangosiyana nemastreets nenoise yemo nekutaura zvinhu zvinonyadzisa ndobva vangozvipira kuna Jesu. So Tifred arikuti she was one also of the people that supported her during his time yekutsvirwa necheche. So varikuti ivo kutenga kwavari kuita flash neDVD ravari kutora vacharitenga $5,000 kwakuna mbuya Pearson zvakare avakashaura zvinodadisa vachisapota umwe wavo. Kozotiwo beewezhira akabva ngobvunziwa pastage papo kuti hoyu B shamwari yangu ari kurira mazuva ano nenyaya yekunzi baba vemwana ndiani. B akabva angotaura akati aiwa mwana ndewaJesu. Guys, pane nziyo yekuti Kenan iyo yakaimbiwa zvokuti handisati ndambonzwa zvakadaro. So at that time, the video that you can see right there, ndo pavaimba nziyo yekuti Kenan yakatangwa nenzira yatinoziva kumucheto uko, yakabva yangonochinjiwa ikaita kamukausarafina style, so ichinzi ta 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 ta. Maitt vachitaura kuti siya uroyi, siya chino munona zvinoitwa zviya panonzi simudza gumbo haridzi rako, is something like that. So wow guys, it was out of this world. She showed creativeness yanga iri out of this world. We never expected the song to come out like that, but it had some switch to it. Musikana anoratidza kuti anogona mapublic appearances nemashows akadai. So it was not karaoke kuti kune something chirura kubackground it was live band. This was out of this world. Nothing changed. Zvese zvakangobuda zvakadaro. Backing vocalist, choir yake, everything was on tune. Towataenda pane mama prophetess anga ariko guys, vakangosiyana siyana vakabvawo nana England nevamwewo vari local. Maprophetess akasiya vanhu vese vakangoti kana. Pana prophetess vakatenga CDwo ne4.5, kozoitawo vamwe vakatenga ne1000, vamwe 1005, vamwe 2000. Mari yakaraiswa apa guys, all thanks to djollah. Aiwa, it was out of this world. djollah vanopema guys, vanopema, and he knows how to do it. Achiisa vanhu paspotlight zvakadaro vamwe achitoita vekupledja kuti aiwa imimi you are worth more than what you want to give, please give tibhadhare zvikwereti. So yes, in a way he was joking, but by the end of the day the message was sent through kuti such events dzakaburitsa mari uye tichine zvikwereti zvevanhu vakasiyana siyana. Mari yakabuda guys, mari yakabuda. Shumba vaivepo, he was very supportive, but I love the fact that he does not want to be on the spotlight. Mani kutora glory. He was just sitting right there next to his wife. Vakapedza kuperforma vakauya vogara pasi next to vashumba. Havana kuda kumanya kustage. And when Maitt introduced her family, vakangointroduce vana vavo, vakaintroduce nagogo namasisters avo nevamwe vaivepo, but havana kumbointroduce shumba. She knows how to control circumstances nemacrowds, because vanhu vanoda kuramba vachitaurisa kuti azomuintroduce chino nesuwo tetamanyirawo tunyaya tusina kana musoro, tichisiya nyaya yekuti Kenan rakabudirira. Anna chibaby Honde akabva angobvunzwa kuti iwewe Anna uri kutipawo chii
kuti utenge CD. Anna akati aiwa iye achiri upcoming uye achangotanga project yake yehuku, so ari kuti achadhiraivha kuenda kudema achinovavigira huku 3 nemukono wake wehuku 3 kuti vawane usavi navana, which is something that is commendable. Vamwewo ndo vakati aiwa Anna inyaya yekuti hakwanisi kubvisa as much money because she's suffering from a heartbreak. Anna akabva angozvivharisa ipapo ndokuti bodo ola I am engaged, sezvamuri kungoona paring apo kuti musikana ane munhu wake. Ola pakuedza kuziva kuti munhu wacho ari kupi, Anna akabva ngoti aiwa munhu haapo pano, so akapotsa adurura kuti munhu wake ndiani, but we can see kuti musikana ari kufara. Mbuya wapo Yasoni vakabva vangoshaura guys vachiratidza kuti she's a musician, zvakabva zvangofadza vazhinji vaive mumurumu umu. Gogo Murata ndo vakapotsa vatichemedza, vakapotsa padiki diki tasvima misodzi vachiti munoziva Mwari vanonzwa minyengetero munamato wedu nababa Murata ndokuti mwana uyu adzoke muimba yaMwari, which is something that Maitt has done. So vari kuti kubva achikura ari kudana 3 years uko aimba nziyo dzechechi achipedza, ende semwana akazvarwa muimba yamaminister of religion aifanirawo kuteera matsiko akadaro, but iye she had a mind of her own, she actually did her own stuff. Vari kuti paakaenda pasocial media vari kuti akatanga nekuramba chikoro apedza form 4 kusada kuenderera mberi ndokuzondoroorwa kuya achitanga zvemaskitsi zvekuacta achizodzoka kumba, but chishuviro chavo changa chiri chekuti mwana wavo auye muimba yaMwari aite zvinhu zvereligious. But anyway, a twist of events, she landed herself in prison. That was God's channel yekuti vadzokedzane naMaitt vavadzose muimba yavo. So she actually thanked the whole prison experience because yakaita kuti mwana wavo had to come back to her senses, and she came back and recorded Kenan. Guys, a prison choir yanga iripo. I love the fact that Maitt was very inclusive about her program. Akabva angoti veprison choir haazombovaregi because at the time vachimba vana Kenan nanani vaitomubhekawo vari muprison when she came up with that song. So akabva angovadana, they were part of the invited guests, vakaimba dzavo nziyo 2 asi sekuti prison inenge yapa restrictions, they had to rush back prison. But it was a beautiful event, the food was nice, the people were lit, vakachena, black iyo yanga iri out of this world. Munhu wega Nachipo the trouble causer was also there to support Maitt. Chiro kurufura did takamona aripo, she's actually a beautiful soul. She was wearing a red something and her makeup yakangomuchinja guys, takatokona kana kumuidentifya. Amai Jilimba vanga variko vachijamba jambawo vachifara. Dorcas Moyo ndokubva kwaMutare, she was also there achisupporta. Vabati vaJehovah guys vakangoperforma performance that was out of this world. Wow guys, she outdid herself. Kune vese vanotaura kuti Mura this, Mura that. I think it is time to sit down. Mura haasi kuzomboresponda. Mura ari kuita zveKenani, Mura ari kuita zvekwaJesu. She actually wrote on Facebook, kuti Papa, we did it. You should have been there giving your eloquent speech. I love you, Daddy. Vapedza ipapo zvakare vakabva vangotendawo munhu wese anga ariko vachiti ivo. Ladies and gentlemen, my appreciation knows no bounds. The incredible show of support at my album launch was nothing short of astonishing and unforeseen. I'm deeply humbled. May Providence smile upon the numerous individuals, organizations, and that made this event a resounding success, including corporate sponsors, dignitaries, faith communities, and spiritual leaders. I'm also so indebted to the talented artists from diverse musical genres, cultural representatives, and devoted fans whose online enthusiasm was a testament to your unwavering support. Together, we gave honor
weight is due to our Lord Savior Jesus Christ. My sincerest gratitude. Vanhu vari kufara guys. Pane maheta vanenge vakuda kungobvunza tumubvunzo tusina musoro. Madam Boss atina kuvaona ikokoko. This is known guys kuti Madam Boss vangoenda ku-South Africa uko kwavanga vachinoita advert dzemaperfume, so ndo kwavari ikokoko. Then vamwe vakati atina kuonaona Japraiser nevamwe vakadaro, sei vasina kuyaona baba Harare King David this. But nyaya ingoripo ndeyekuti each to his own. Vanhu vanochuza wavanoda. Hamungabatiri vanhu banga kuti kosei weti10 asina kusvika kulaunch yaMaitt. Their music genres are different. Okay, so vanhu vari kufara, those that were online were sending stars. Vamwe vari kuti from the moment I tuned in, everything ran smoothly and efficiently. The attention to detail in every aspect of your event was truly remarkable. From the informative and engaging sessions to the seamless networking opportunity, it was clear that a lot of thought and planning has gone into event E. Yanga iri thoroughly impressive and professional, and Papanama expert speakers and presenters, they kept everyone engaged and educated throughout. Toda kutenda organizers creating a comfortable and enjoyable environment for people to learn and connect with fellow attendees. In conclusion, I would like to express sincere appreciation to the team behind your event. It was a pleasure to be part of such a well-executed event. Congratulations, Maitt avavo ndo vari kutenda mabasa makuru akaitwa nema organizers. You were created for this. I was glued to the broadcast from home to work. Ndakatadza kuteerera chero handover ndichikuti I'm listening to Maitt. You are a star. The God of the impossible was with you to make it happen. Takaona Mwari. May God continue uplifting you to touch many souls and protecting you as you embark on this journey. You outshined yourself. What a beautiful and successful event. Everything was on point. Chirungu chanditemesa musoro. Anyway, ndizvozvo zvamataura zvakawanda, but I'm happy for you. Congratulations on your success. Well done, Maitt. Kubva nezuro ndakatanga kuteera music kwenyu. Makagona tinotenda kusvika kuKenani. Guys, this event was epic. To those that felt like vachaderaila Maitt from her purpose, aiwa guys, kana kutamborara here cat family yakaloka mastreets kungoti fambe tiri kubvunzwa kuti stand what. Okay, regai tipedzisene nyaya yestand iyi. Pane company that came to the launch vari kuti ivo pavakanzi CD motenga nemukono wemari vakabva vati tiri kupa Maitt stand yemari yakati kurei ku-affluent suburb guys. Affluent affluent suburb kutapotsa tachikanganisa chirungu imikani zvatinotyoka. So ukati wenda rimwe direction zvakaronzwa woti okay, let me to one kwemastars akadirwa zvemhando hapana pekugara guys. Imi regai ndisiyire pano that endless list. So a lot was done, a lot was said, a lot was given, and a lot of time was invested into this. And Sekuru Murata is smiling. Kuna Maitt munogona kani, and makabereka mwana uyo anogonesa tinotenda baba. So the only emotional part was the fact that she mentioned the father kuti dei vari pano. But anyway guys, zvaendwa. What a time to be part of the cat family celebrating my achievements. Amora guys, zvaita hapana kudzokera sure.